People of God, hear me very well. The devil attack yake yasvika pa level yekuti anokota scripture Psalms 91 verse 11 and 12. Anoti throw yourself down. If you are the Son of Man, he said, throw yourself down, for it is written. You will command his angels concerning you, and they will lift you up in their hands, so that you will not strike your foot against a stone. Kuti usarovere tsoka yako padombo. Achatuma ngirozi dzikugame. And Jesus answered him, it is also written, do not put the Lord your God to the test. It's the battle, yet depth of knowledge. Go deeper in getting knowledge of the kingdom. Why? Because knowledge yako ikava shoma ikava diki, the devil can make you fall. Uri pa church. I temptation yake tiri pa church. Kanzi pamusoro pe church yakanzi svetuka. Kurati vazhinji havasi kufaitwa vari kure. They are being fought in the church. And the Satan kana achikurwisa pa church anokurwisa through the mouth of a preacher who lacks the deeper revelation of the scripture. Vanhu vadona, vanhu vakuwadzwa pa church. Vanhu va backslider vari mukati. Vanhu va rebellious concerning the things of God. And yet vari rebellious kudaro, they are quoting scriptures. They are quoting scriptures. Hakuna chinondibata zvakanyanya chekuti munhu anorasika kusvika pa level yekuti anorivhura achitsigira era iri maari anorivhura. Mweya vabereki vazhinji vakashaiwa that level mweya wokunzvera spiritually vanopedzisira vaitosvika vana vekuuraya achiti mwana achinzwe ndochiriwo kusvika chapinda mugiya atori mugiya naturally but akaburitswa paunderstanding spiritually. Amai vakafambira nyaya yemwanasikana wavo. Havasi vese vasikana vari kuhura vanofarira kuhura. Kune mweya wacho unotoda kudzingwa. Kana mukatogara naye pasi mukamukansela, muri kukansela a human being, hamusi kukansela a spirit yakapozesa. Munhu anoba akasungwa akaenda kujeri, ari kujeri munzwa kuti akadurawo musipo futi. Chakasungwa imbavha chisina kusungwa umbavha. Hatirwe nenyama neropa asi nemweya iri mushadenga. So kazhinji ukashaya mweya wokunzvera, you become an enemy to a person you were supposed to help. Job haana kudivorca, asi akaudzwa pachena naadzimai, tuka Mwari ufe. Statement iroro zvarinongoreva rinongoreva kuti mai Job vanga vane umwe mufesi. Saka havanyengerere tsano vari kukwenya. Mukadzi ari supposed kumira nemurume wake achirwara, ndiye akaenda kune murume achirwara akati tuka Mwari ufe. Kuroti hasisiri type yekugara nayo mumarriage, but Job haana kudivorca. He was spiritually mature kuti agone kunzvera kuti she is under the influence of a demon. Ipapa handisi kusabhusuta kuti vamwewo vanozviita from their own mind, but ndiri kuti as believers, as spirit people, let's love each other. Tichiunderstanda kuti mamwe machoices nemamwe madecisions nedzimwe character dzine vamwe, they are under a certain spirit iri kuvataka. We need to pray for each other. Izvi munofunga ndafunga istatement randingaudzawo vati kurei. We need to pray for each other despite our differences. Why? Because sometimes zvikuitwa nemunhu haisi choice. Ari kutoshandiswa nemweya wakapozesa life. Saka amaya pavakaenda kuna Jesu vakati Ishe inini kudzinga madhimoni handigone, but chinhu hwani chandabata kumba mwanasikana wangu ane dhimoni. She's demon possessed. Maziva sei amai ameno zvaaita mwana iye. Unoziva pane zvimwe zvinhu zvinoitwa zvokuti munhu wacho akagara naye pasi muchikurukura so naiye haazvide but ndo zvaanoita. Okay, regani tizokenda kumashure mbishana. Ine handisi mufundisa nhoroondo yakanaka. Aiwa, ndakazosangana naJesu, ndainga ndiri kudhaga site. Ndakatoita kutendeuka kuti ndiparidzewo. Handakuya ndiri right. Ndakabviswa kwatatiri kwadaiso. Neimwe shamwari yangu ataishanda nayo saka taenda kuzvifeve. Shamwari yangu akazoya ichindiudza manje.
zvanzi bati hure rangu ronzwisisa. Munhu aripo anoita bose yari huri zvaindinetsawo kuti God bless you. Kuti kune huri riripo hanzi kana ndikatemera mari shoma tinotowirira anzwisisa. Saka ndopa ndakadiscover kuti kuhura kuri in 2 dimensions. Kune kwekuti she is pushed by poverty, kogoita kwekuti kana mari yacho ikatovapo she is pushed by a spirit. Saka ndivo vari tu mukada kuvaadresa ku ari kupushwa character yakaipa nekushaya neari kupushwa character yakaipa despite kuti kushaya kana kuwana iri mweya yechina. Kana mukatomukansela mukadii, as long uri mweya anoda deliverance. So mulife usati wajaja munhu iva spiritual understanding mweya wekunjera kuzoti what's that. Saka uchiona vanhu vari mature, they don't rush to attack vanhu vari kuvaataka. They seek wisdom from the Lord. Why? Nokuti mumwe wacho paunozomuataka back, you were supposed to pray for him. Nokuti paari kutoita unoziva kuti Paulo paaitambudza chechi aitoti ndiri kubatira basa Mwari. Chakapa Mwari kusarudza Paulo anoataka chechi, vaiziva kuti Paulo haana kusarudza kuataka chechi. He was possessed nokuti mind yake waida kutoitira Mwari chaiye, but nokuti hazive Mwari chaiye kune zvaimutuma kurwisa Mwari achida Mwari. Tinopa Jesu paKalvari kuti baba varegererei havana chavanoziva. Nyangwe vaita zvavakaita vachimurovera, Jesu akatoziva kuti the main reason lack of knowledge. Hazvireva kuti vakandimaka havazive, nokuti dai vaiziva ndiye wacho akanonamatwa vari kuroverera. Saka pamwe pacho vanhu vaunoataka uri supposed kutovaregerera. Why? Nokuti havazive. Aizve kusaziva imhosva iri. Kune mwe slogan yandakanzwa kuti asingazive ngaadzidziswe. Tese hatifanani kuziva. Ruzivo runotsvakwa, we acquire knowledge. Kana mumwe asati aziva chinhu haatukwe, nokuti iwo wakambenge usingazivewo. Mwari pane paakapawo kuvana veIsraeri kuti kana mapinda muKenani muchasangana nevatorwa. Zivai kuti nemiwo maiva vatorwa muIjipita. Kana une zvawava kuziva, thank God for that. Help us in lesser knowledge, we are still brothers. Kusaziva kana tiinako uchiziva, Mwari vakakuzivisawo kuti tibatsirane. We are a family in the things of God. Amai ava havana kuti mwana uyu, this child vakati I need Jesus because nemwana uyu she is demon possessed. Vakuru ngatichakei Jesu tisati tatsvaka kurwisana. Ngatichakei Kristu tisati tatsvaka kutukana. Amai ava vaigona kuudza mwana uyu kuti from today you are no longer my daughter, haungaiti zvakadai. But vakati ndisati ndaita disown this child, I need to hear from Jesus. Ndiziva kuti mweya yechina here kana kuti mwana uyu ndozvaafunga. So vaenda kuna Jesu, zvanzi vadzidzi vake ndovakati Ishe mudzingei, she is crying after us. Vanhu vana Jesu vari kudzinga amai ava. Amai ava vane mweya yechina inetsa mwana wavo inofanirwa kudzingwa. But vadzidzi kana vasiri spiritually mature vanodzinga munhu ipo pachifanirwa kudzingwa mweya mumunhu. Vari correct pavari kuti Ishe mudzingei, vari correct papi pane chinofanirwa kudzingwa. Vari wrong pakuti dzingai mukadzi, nokuti Jesu wacho ari supposed kudzinga mweya wechina wanetsa mwana. Saka vanokuti havasi spiritually mature havachada kuti mweya wacho udzingwe, vada kutoti amai vacho vadzingwe zvese nemweya wacho vaenderese. She is crying after us. Yet the Bible writes, "Awe achiti son of David, have mercy on me." Ava kuti us. Yet she was crying after him. Kana ungoya kuzonamata tsvaka Mwari, ukatsvaka zvinotaura vanhu vamwe vacho vanokudzinga pazvinhu zvinogonekwa naMwari wako. Amai ava nyaya yavo haina kuzogadziriswa iri, yakagadziriswa. But vadzidzi vanga vati kudii? Mudzingei. Ngwarira kudzingwa nevanhu nyaya yacho Mwari achiigona. Ngwarira kurambirwa nevanhu Mwari wacho achiigona ende achida kukubatsira. Gona kunjera kuti in no public opinion, this is not the mind of God.
nyaya mai inogadzirwa yakagadziriswa but panga panzi kuti vadzingei. Tine vanhu vakadzingwa munzvimbo dzaifanira kugadziriswa nyaya dzavo nokuti vakanzwa kutaura kwevanhu. That is very dangerous. Kuti Mwari vakaraise a man to bless the nation, especially on the side of financial. Nokuti ukameshera the way kuti mari unotanga uchataura zvomwari. Believe the Lord your God and he shall be established. Believe in his prophets and you will prosper. Prophetically, my prophets, they are given a mandate to make people to prosper. In the Mwari now to believe in the Lord your God, you will be established. Believe also in the Lord your God and you will prosper. In the Mwari gave a mandate to the prophets. Prophet Anabasa, believe in me and be established. Believe in me and you will prosper. In the Mwari kana prosper. There is a prophet. Kana wakuda established. Look for me. In the Mwari sekunga no delegate ajin. Ande kuti prophet webasare. Kana watu establish mandiri uneta mari yako. Mwari mtote wakuru kana mukatotenda mandiri. Munosimbiswa. Mukatenda kune vanhu vandaka kutumira ikoko. Munobudirira. I'll help you this way. Challenge yatina ndeyekufungidzira kuti takafanana. Atina. Tikatofanana pana nidhe kuti ndimwire pano ndichiparidza. Kutoparidza iwo uchiterera ndonga kusiyana kacho. Pamwe hauchitende takatosiyana kaipamba. Kana takafanana timbochinjana pinda. Mwari wedu haasi selfish. Bhaibheri ibhuku raMwari shoko raJehovha. But hakuna vhesi inonzi God. Mune vhesi yakanzi Mateo, Titus, Ruth. Ana Ruth vanopindireiko muzvinhu zvaMwari kufunga kwakwe? Bhuku harisina Ruth kai. Ishoko raMwari. But hakuna vhesi inonzi God. Ngativhurai kuna Jehovha. Tinovhura kuna Ruth kuti tinzwe zvaJehovha. Kunoti Mwari wedu haasi selfish. He works with people. But the problem ndeyekuti anogona kushanda nemunhu wausingade. No problem wani na Mwari. Anoda vanhu vatakamaka. Alright. Mazita ari muchitoti padati ngativhure kuna Mateo. Uregere kuita problem. Mateo wacho anobvira wamuona ende ndokudhara. Imagine achigara kuNorton Mateo. Arivhurike. Avanganodzidzwa Jesu ka ana Mateo ana Jona anani pamazuva iwayo. Saka paranyorwa mari rikati bhuku raMateo zvina kana problem. Tobvisa kumazuva edu amazuva edu toti ngativhurei. Tatopedza ndichataura zita. Raivhurika here? Ndiani akafita kuiswa muBhaibheri zita rake kuti tiparidza? Hapana. But God chose to work with the people. Yes. Jesu indaishwa Jesu last bus stop kai. Last bus stop by Revelation. John chapter 9. Akapfira mate pasi akakanyaiva akatoshora bofu nemadhaga so akariti enda unogeza kuSilomu. Inda Jesu achirifeya vanhu Samuel. Iye ariye last bus stop. Iyi kai rinoti Jesu akaudza bofu kuti enda kuSilomu unogeza. Akati kuti kana wasangana neni hakuna kunoendwa. Mvura ine basa rei. I'm the living waters. Akarifeya munhu kumvura iye ari Mwari. Yo ndokomumira kuti chemvura izvi uchatuka Mwari kumvura iwe. Zvosina kuiswa naMwari mauri kokunyarara. Unotuka mvura. Jesu akatomboshanda nayo. Ende rangu rinoti ndiye wazuro nhasi namangwana. Nhasi anoshanda nayo futi. Akasashanda nayo newe kwauri iwewe hazvina kuti haashande nayo kune umwe. Blind Bartimaeus haana kutumwa kurwizi akaona ipapo. But John chapter 9 tsana vakaendeswa kurwizi. Saka kana uri tuma kuparidza kuporesa kwaJesu, umwe anoparidza Jesu anoshanda nemvura, umwe obva ati kunyapa haadaro ipapo. Vese vari correct kusawirirana zvavo. Yes. That's true. Yes. Testimony yaBartimaeus inotuka dhaga, inotuka mvura. But when John chapter 9 anoti arume Jesu akanaka. Takaendeswa kumvura ndine dhaga kumeso ndikadzoka ndichiona. Vari tu matestimony yavo anogotaura kuti vakaona.
but the process kana kuti style is different. Yes. Calling dzatinadzo chakasiyana is style to execute the duty. Chakafanana. The reason why we are called for people to be saved. Amen. Kana vanhu vakamira pano vachipikisana chinhu wani chavari chaunowirirana Jesu ndishi. Yes. Kana ndikatotukawo ndatuka ndikadii ndinozopedza ndava kuti Jesu mwana waMwari ndozvichataura futi achanditukawo. Saka takafanana. Chatinosiyana is how to execute the duty. Yes. Amen. Inzwa. Style ine problem. Wanasiri machuwa. Jesu aporese nenzira 1. But chikwadi ndechekuti anoporesa. But mimi ukanzichiona usazopopotera imabofu kuti kakemu kemadhaka amene kumachechi kwenyu kwamuri kuvhara neko Jesu aite zvemadhaka odonepera vanhu anotaura ipapo. Akataura ipapo kwauri kune uyu akamisa madhaka akamutuma kumvura. Varume ya Jesu ine chekuita futi nepersonal revelation. Vamwe Jesu wadari kushanda nesu kumadhaka. Ini makashandwa zviri smart mukanzichiona. Musatukewo isusu wekumadhaka tinaye futi. Yes. Jesu akafamba pamvura. Peter akaona Jesu akati shenzendereni ndiwe kana muri. Peter akauya. Vakadzokerana Peter kunopinda futi mubhoti. Jesu akadi kupfurira bhoti kuti akusatenda afana tiri pa11 kunamata chada mafanisi. Jesu akati Peter nyangwe taita zvinoshamisa we must join also our brothers if they are level. Jesu anofamba pamvura mubhoti anopinda apfurire bhoti. Iwo vhangeri wako yakupfurira vamwe. Zvaitwa naMwari newe ndoyato doctrine. Isu tiri mubhoti hatichanamata. That's there in the body of Christ. Yes. Vakuru anoti Jesu asati akuzikanwa. Nekuti wawaziva unofunga kuti ndiye wese. Wawaziva ndo chidimbu chake. Hakuna anoziva zvese. Knowing more is not knowing all. Amen. Kuziva zvizhinji hazvina kuziva zvese. Ukaona waMwari wakunyatsomuziva isaini kuti hasiriye. Iye anokusiyira thirst and hunger to know more about him. Hapana paunofanira kuti ndagutsikana Mwari dako nekuti Bhaibheri roti vakatoropefadzwa nenzara nenyota. Ukatoona waguta watukwa. Yes. Ukatoona wagutsikana ndakumuziva haasi ikesi. Saka mukadzi aiva neissue of blood akauya akabata mukomberi wehanzu yaJesu hem of a garment. Jesu akati pane andibata. Yeti kutaura kuri correct. Jesu haana kubatwa pakabatwa hembe. Hem of a garment is not Jesus. How can Jesus say pane andibata iye asina kubatwa? Ari kutoticha church kuti pamwe pacho unogona sabata inini but kwawabata ikoko ndini. Unondinzwa. Ndikasataura the name Jesus. Ndikaparidza upenyu hwakanaka. That's the plan of Jesus. I'm also talking about Jesus. Ndikataura utano health. Nokuti vakava nemavanga kuti tiporeswe. Zvoroti ndikanamatira munhu akapona ndiri kuita basa raJesu. Yes. Taparidze Jesu. Ari kuti madhimoni right out now. Ndo Jesu futi zvaanoita anodzinga mweya itsvina. Yes. Saka ukandakiuza kuti handina kuparidza Jesu but I'm executing the duty raKristu. Ndakati imwe blasphemy iri panyika namba blasphemy ndakamaka ndekuti pakaita munhu waMwari anoti receive your house. Unonzaona chiti taro zvepasi rino zvedzimba izvi nyaya ndeyeJesu kuenda kudenga. Yeti wewe unemba wakatopupura kuti Mwari akakuwanira nyasha kuti uwane stand ukavaka. Ini ndakudeclare kuti mumwe achivakawo hauchada. Yes. Haasisiri Mwari nokuti wakavaka kudhara. Iwewe nemotikari pei yako haikwani. Mwari akakuwanira nyasha mota ikamira. Ndakuti kune mumwe receive your car. What awafundisa mazuva ano ko yakuipisa ka ndiMwari akakupa kamota iyi. Blasphemy is dangerous. Munhu anosvika pakutuka mari ane mari momwe. Mari haina nebasa rese kuratidza kuti unoitenda nokuchibvisa so taada kuenda kumusha tijaidze zvemari izvi zviri vana vaKristu kuchirasa uone kuti havanhongera. Unozoona wakakomberedzwa navanhu vasina kutendi. Ndikande waya pandiende unoziya. Vanofundisa akadhakwa. Varume, muna Kristu mune madimensions ekuti kupopotera nekutukana kwese kunoita vafundisi. Lack of knowledge ne wisdom the kingdom. Ku execute duty we can have a difference.
nokuti defender na striker vese vari kusame team. Kugona kwemumwe kutadza kwemumwe. Kugona kwa defender kuburitsa muhondo. Defender hatarisirwa kurowa target chero kwarovera rabuda. Asana kuda tumakaita mbiri katatu. Tumanga singago wese. Aingofinga vanhu kumashureko. Chinoita tumi rikauya kuti kiwota tumi. Asiri goisa munhu ari kutoroma goisira defender kuburitsa. But the striker akamisa target sub. It's same team. But you can execute a duty kwavo kuneka difference in that same team. Yes. Some are teachers, some are evangelists, some are prophets. Yes. Amen. Area usina kudanirwa iri dangerous kuti uibate. Ask John, he lost his head. Anga kuita marriage counselor. He was now talking about sin. Yet original mandate ndeyekuti ave a forerunner acharatidza vanhu Kristu. Yes. Izvi rinochema murenje richigadzira nzira yaShe iye hasi yeIshe. Yes. Ndokuenda kuna Herodi zvikanzi upombwe hwaita Mwari haadi. Mhombwe yacho ndoyakamudambura musoro. Ari correct ndiye akafa. Ko Mwari ndamusingamirire John. Ukabuda mu line of calling wafana newe yabuda mvura. Even Mwari achida inooma. Asa usizie. Kuna wala yale musikone mvura ka. Ere musikone Mwari. But ikabuda mvura even Mwari aliko inooma. Yes. Kale katopinda mprayer kuti kuna menyasha kudenga kuna Mwari inooma ili mprayer imo. Ko wabuda ka. God commanded the waters to bring forth fish. Yes. So chinonzi Jesu warume. It's a broad term. In the beginning was the word. Even the word is Jesus. And the word became flesh. So there are times I'm talking about Jesus. But emgo yandabata hem of the garment. Iwota aiwa dai waruva Jesu chaiye. Uyu mukadzi akapora asina kubata Jesu. Abata hembe ya Jesu. Simba Jesu akanyatswa richibuda mandiri. Varume tine vanhu vari kuitirwa zvinhu naMwari, but vasina kuuya kuzobata the person. Vabata the other side, which are the principles of the kingdom. Yes. So amaya vataona kuti mwana wangu ane dhimoni uyu haasati anamatirwa, haasati rabuda, but behavior iyi, character iyi, uyu mweya, I must stand for my child. Tine vanhu vatiri kuignore, vatiri kupa mhosva. Ichokwadi vanhu zvavari kuita zvakaipa, but as others who are mature tinofanira kunzvera kuti uyu mweya haisi choice yemunhu. Mweya Yes. hakuna calling yekushaudha vanhu, kune calling yekuparidza Kristu. Yes. Kutuka imwe mweya unobuilda nezvo ndakaparidza about Bethsaida. Problem yepaBethsaida ndeyekuti pava pane competition, imi muri varwere. Mutumwa akabvongodza atanga kupinda ndiye anopora. Saka hakuna anopusha umwe. Munhu wese adatotangawo. Saka panga pane competition, vanhu vakanyimwa fellowship. Hamuwirirani kamutumwa akauya munonyudzana kutomakana kuti utange kuita number 1. Yes. So ushumiri manje tava varwere panjere, tine competition. Yes. Fana kuruma zvekuti vanofana kuzati ndingakone. Ndakati vafundisi vakafana nevanhu vanoverenga news. Munhu anoverenga news anoverenga dzaapiwa. Kana uchitaura chingwa chakwira ndizvozvo, ungati handipewe dzebhora idzi. Ndakomana kuti dziriko dza12 ndidzodzo. Ukatoita postman unodhivhera tsamba dziriko. Haufaniri kunyora dzako kuti handingazobuda basa rikanofanira kunyora dzangu. Dziriko, vakasanyora haisi problem, uri postman. People hear me very well. Tikasava spiritually mature, we will die in battles and tichifaitana, tichiignore the core mandate. Tinofaitana panapa. Takuda kuziva kuti uyu mwana wangu amaya ndovada. Vanoziva kuti mwana ropa rangu, mwana wokubereka. Ndikamudhapa ndindakabereka munhu iropa rangu. I must stand for this child. Mwana uyu zvaari kuita zvakaipa, but she's demon possessed. Let me look for Jesus. Tikasaisa Jesu papulpit tinokuvadzana. Bible racho rinototi munda waibva vacheki vashoma. Ndakati chiprofita ichocho ichokwadi. Why? Nokuti nyungu munda waibva chinoita kuti vacheki vave vashoma. Inyaya yekuti vacheki vava kuchekana vachacheka munda.
ndichibva pano mwoyo ucheka inini oyo anobva uya chichiko tinotongochekana kumunda iko. Tiri supposed kukoma souls, winning souls, we are winning arguments. Yes. Mucheke pane kuti acheke witi akutocheka mumwe wake kuwiti iko. Yes. Mazuva azvidi Satani kuti basa raMwari risafambe. Zvinoda vanhu vatori ikoko. Yes. Varongoita kuti zvisafambe. Amai vakaona kuti uyu mweya. Let's be spiritual. Mwari ngatipe discerning spirit. Pasi pese patiri kunetsana iri idea nekuda kwemunhu. Vamwe vacho unenge uri mweya. Let's pray for each other. Amai vakatoziva kuti uyu mwana ndewangu kana zvikadii ndikamuita disown mwana wangu regai ndimbotsvaga Jesu nenyaya yemweya une mwana uyu. Ichokwadi vana vanoita musikanzwa but level iyi uyu mweya. Chokwadi vanhu vanorasika but murasikira uyu zvinenge zvine mweya. Let's go and look for Jesus. Ndobva vati kwaJesu kwa Jesu kwacho kuri wese. Kune type inoteera Jesu inoda kuti adzingwe futi mukadzi yenu. Ishe mudzingei. She is crying after us. Mukadzi akaziva kuti ava vari kutaura havasirivo Ishe. Ukaziva Mwari kutaura kwavanhu hakuna nyaya. Yes. Ishe mudzinge. Unenge munhu anetsana neumwe roja. Kana maroja akanetsana sei hakuna rinopa rimwe notice. Ndakazvidiscover izvozvo. Munoita mapfutseki gore rese. Hakuna anotibva pano. Komisi makatouyawo. Ukatoziva kuti munhu ari kutonamatawo. Hauna pressure. Haasi Mwari. Munhu. Tamanje kana mudhikoni adaro so handichaita. Osa nhamo yaMwari ine one. Vana vake vakanetsana vanoramba baba. Yes. Ukanetsana nemunhu kuchechi unotonobva chechi yacho. Unotosiya kunamata wanetsana nemunhu. Rega ndikutiche chinhu ichi. Chinhu chaungatogona kuita. Buda chechi usabude Mwari. Yes. Tine vanhu vokuti vakatobuda chechi naMwari wacho hachada futi. Yes. Enda usingagone kubuda kunobudiwa chechi haubude kunamata. Yes. Ukabuda yedu handa problem newe. Ukasanamata wandikuwadza. Nokuti chidonzvo redu ndire kuti unamate Mwari. Yes. Ndosaka dzichiwanda kuti uwane kuno kwaunofarira iwe. Yes. Achichawanda. Achaziva kuti topinda ipi. Dzichiri shoma waipinda kupi. Unoziva kuti une mweya wekusanamata udangonyepa. Dziri shoma waipinda kupi. Wadonyepera kuwanda. Iwo mashopu akawanda ukatadza kutenga chingwa. Ta mashopu sacho chingwa ndichatenga maoke uende kumba. Pachida patakshop uenda kumba. Zawandira kuakomodheta munhu wese haisitombori problem. Ingatoita problem wrong doctrine. Kwete kuti dzawanda ine one doctrine. It's fine. That's the body of Christ. Hadziriko idzi manje dzinoda mari. Enda pasi pemuti apa vasitombotora mari kungoita sowere nyumodzoka kumba. Yes. Waiona kuti mari futi uri kunyepa. Kungoenda pasi pemuti no rent no toilet no chikungoti kumba usana hapana kana mari yabuda. Nanhasi uchiri kunyepa kuti dzinoda mari dziri kuita mahara dziriko. Dzinoda masutu. Kune dzinongoda garments shirt white. Vanoda bhutsu dzakanaka kune dzinobvisa usati mapinda ipapo. Unoziva kuti yako uchaiwana. Amanje kakunwaka kanondivhiringa Roma iriko munonwa mapedza. Enda. Apa nyaya dzavakadzi manje because ndakazodai so kwamarange kuriko munonotora muri mukati munomo. Uri kunyepa iwewe. Audi uri kunyepa uri kunamata. Ndeipi reason iri kutadza kunamata ndeipi? Hapana. Funga reason iri kukutadzisa. Uone dzanatsanangura kuti unokwana pane kwenga. Utononoka nojoina umwe wako vari kutoita vakadzi vari imomo. Ngandibasiya. Amai vakaona kuti mwana uyu mweya ndokuenda kwaJesu. Type iri kwaJesu iri kuvadzisa ndobvaza kuti kutaura kwevanhu this is public opinion. Pano ndakainga Jesu. Varume kana wakainga Mwari iva determined ndakainga Mwari. Yes. Muchechi hakusi kudenga. Vanhu vanotaura zvavanoda. Kuchechi kunogona kutoita rafu darika kubhawa. Yes. Usabvunza kuti kana wava kuchechi waakudenga uri kuchechi kune vanhu vadatozoendawo. Yes. Haunzwi here panoitwa prayer muchechi vachiti baba tiregererei. Vanhu vanotokanya zvingaite vari imomo. Yes. Tapa tivanganidaro muchechi so kudenga. PaKalvari chaipo baba nembavha yotoita rafu PaKalvari. Kana uri mwana waMwari buruka.
nipa mchinji kwa pesa akusi kudenga pande pano amai ndakubva wawira mtsoka dzajesu jesu nawatara statement iri dangerous ndakatumwa bedzi kumakwaye kwaisraeri akarasika mukadzi uyu she's a Canaanite kureva kuti parudzi haaqualify ndovhangeri raifanira kuita kuti aende kumba kuti ananda try but hatisati aqualifya. I've come to challenge somebody. Kana pane breakthrough yako hazvirevi kuti panoshayika zvinhu zvinokuisa breakdown mulife. And amai vakanzi great woman of faith mwana wake akapona ipapo ipapo but statement yekutanga ndeyekuti havaqualify. Ndakatumwa kumakwaye kwaisraeri akarasika iwo uri muCanaanite aifanirwa kudzoka. Amene akakunyepera kuti kana zvinhu zviri zvako haurwiswe. Ona rini handinaye adzimai vangu ndakaroora dhera ndakatanga kuwapfimba vakanditi kwana tane vana 3 nakwana iyeyo andi uri mumwe kwangu nzikwana kuti makawanda ko uri kupedzisira ireyo iye akakuti kana zviri zvako unenge uri mutserendekeso ndiyakakukuwadza baba Kenani kana ikanzi ndeyenyu mujaindi uno hauri shaye rechingotenderera riri muzvinhu zvako. Kenani vakaipiwa naMwari but Mwari habvise majaindi munosvika ariko pazvinhu zvenyu. Amai avaudzwa statement inotaridza kuti havaqualify. Chandinodira kana wane revelation muzvinhu zvaMwari unoqualifya by grace nyange usingaqualify. Vakadi kuti varataka kana makainga vasakaisa disqualify takuenda. Amai vakati aiwa ndibve chakavapa qualification now. Vakauya vakawira mutsoka dzaJesu vakati Lord help me. Kuwira mutsoka noti kupfugama is sign of worship. John 4:24 inoti Mwari ari kutsvaka vanomunamata kwete marudzi but vanomunamata ndorudzi rwaari kutsvaka. So by revelation hakusi kutsvagwa marudzi kuri kutsvagwa type yevanhu inoshipa Mwari yevarudzi rwaMwari. Hausi kundinzwa here. Kuna Mwari hakuna rudzi riri special kuti Mwari kare ndopanzi Mwari waIsraeri mazuva ano tiri vaIsraeri nekutenda kureva kuti paakanzi ndakainga chete makaya kwaIsraeri akarasika aida kutest understanding iri spiritual kuti are you spiritual or still carnal. Mukadzi yakaprova kuti ari spiritual nokuti rinonzi rudzi rwaMwari vana vaMwari vanonamata Mwari. Unogona kutova muIsraeri ukaenda kugehena kana usinganamate Mwari ipapa reganimboshoka maJudha mishaka ko vanhu vaifungidza kuti Jesu muJudha ka orere kandi kubatsira anga asiri muJudha. Munhu atore rudzi kubva kuna mai vake. Munhu rudzi rwake nderwababa wake. Jesu asi mwana waJoseph unoriverenga musha. Joseph akatoudzwa kunzi tsano mukadzi wenyu ane nhumbu kumitisirwa wako denga riri rafu. Mwengu anengiroziso kuti achakatochaya atotakura iwe usati. I'll show you why God did this to Joseph. Zitala kuti Joseph rine imwe mentality yanda kuti ubati. Tine mumwe mukomana ainzi Joseph akapiwa mhosva namai Potifa kuti warara neni asina akaendera kujeri. Saka baba akushondwa nemumwe anonzi Joseph panhau yemukadzi wasina kubata kunzi wako ane nhumbu. Unoziva kuti vanhu pavaiona Joseph naMary vaipa Joseph mhosva kuti akamitisa munhu but adangovharavhara nekuti vanhu agara havatende kuti zvakaitwa nemweya. Kureva kuti the Joseph effect ndeyekuti ane nyasha dzaakatopiwa kuti unogona kutogamuchira problem isiri yako pane mumwe mukadzi. Ndisema zvoda mumwe musi hapana chakumbonzwa. Murume anonzi Joseph waArimatea ndiye akatora chitunha chaJesu akanoisa muguva kugadheni raiva guva rake. Unoziva kuti Jesu haana kuiswa muguva rake akaiswa muborrowed grave raiva remumwe munhu. Hazvaita kuti Jesu ave neguva nokuti anofa achimuka. Aizva akatoshandisirawo munhu nokuti iye hafe akatofa anongorasisa nomuka futi. Saka haambofa akaita guva. Anga ane guva ndiJoseph waArimatea wakakumbira mutumbi waJesu. Kureva kuti Jesu akatomboroja muguva remumwe munhu. Fevha yakaitirwa murume inotyisa. Kana dai pakaita chinhu chinouraya chakada kuataka Joseph pamazuva ekuti Jesu ari muguva raJoseph haaifa nokuti Mwari ndiye akafira mutumbo make. Dai pakaita vanhu vailaura hove zvemhando yepamusoro pamazuva aJona hove yanga yakamedza Jona havaiibata nokuti iri paassignment yaMwari haibatike. Iri kuenda nemunhu kubasa raJehovha saka haibatike.
kuti payakangomedza Jona yakamedza protection. Ukatakura chamwari, Mwari unokuchengeta. People hear me very well. Amai ava rudzi rwataurwa hava qualify. Zvimwe zvinodimandwa kunzi uqualify panyika hauna, but by grace God can grant you favor. Yes. Moses hazvina kuti ndi good speaker. Akatoudza Mwari kutaura kwacho handigone. Mwari avanomboti receive your healing. Vakati go. Kureva kuti choice yaMwari hadi vanhu vanogona, anoda vanhu vekugonesa. Yes. Umwe akati ndoparidza sei? Kuparidza kwacho handigone. Ndizvo zvinoita kuti ufanire kuparidza. Ukatoona uchigona haumboparidza. But ukaparidza usingagoni anokugonesa. Yes. Because credit belongs to him. Yes. All the glory belongs to him. Yes. Hakuna anogona anozviita. Ukatogona hashande newe, unoshanda wega. Oh, kanzoke kumukadzi. So amai ava vakawira mutsoka vakati, Lord help me. Chakazopa Jesu kuti aporese mwana uyu. Chinhu chaari kutsvaka panyika, Mwari wacho kunamatwa. Rudzi rwaari kuda havasi vaIsraeri, ari kuda rudzi runonamata Mwari kuti vave vana vaMwari. Saka paakangowoshipa akaita tune into the spiritual tribe that is God is looking for. Iye uyo achitsvaka kuporeserwa mwana, but paakunamata Jesu akudhira nechiri kutsvagwa naJesu kunamatwa. Kureva kuti ukaziva chiri kutsvagwa naMwari ukachiita, Mwari vatoomesera kuti vakuitirewo zvauri kutsvaka. Pane law of exchange. Jesu ari kutsvaga kunamatwa, amai avo vari kutsvaga kuporeserwa mwana. Saka tsika yaMwari ndeyekuporesera vanamati vake, kuitira vanamati vake. Saka paari kunamata ari kuita zvakaingwa naJesu zvaari kutsvaga. Saka zvaari kutsvaga iye kuna Jesu yaautomatic, nokuti ari kuitirawo Jesu wacho zvaari kutsvaga. Ndo zvakaitwa nemukadzi anonzi Hana. Hana apedza nguva refu asina mwana, prayer akachinja life yake. Akati, Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Hazvisi normal kuita prayer yakadaro, nokuti competition iri kumba naPenina kwete kuchechi. Aifanira kuti Mwari mukandipa mwana, Penina anofanira kuzviona kundonamata, ndofanira kuenda naye abate shuwa. Akati handakuda mucompetition because ndaane revelation. Mukandipa mwana ndosiya pano. Unosiya seiko? Unozotumani kulocation? Ko Penina ari kukuchinyira kumba. Wadi kuti ukapiwa mwana unoprove point kuna Penina. There is no need to prove a point to Penina. Kana one revelation. Kana une chizaro kuchezvinhu zvaMwari, there is no need to prove a point to people who debate.